Kwazwa imbe winodiwa nedenga. Mufaro wangu kusangana nesangano. Tichitanga vikire kupedzisira ari musangano wedu. Ndinofarazve pakati pedu pane vaenzi. May God bless you. Mwari vakuitirei zvakanaka. Naika. Kukwazisa vaenzi vatishanyira. Nditenderei sangano rindibetsere kuimba this my favorite song. Anai. Andisi muimbi, but I will try by my best kuti timbe tose. Right. Terera Mwari anotaura chokwadi. Terera Mwari anotaura chokwadi. Terera Mwari anotaura chokwadi. Mwari anga sechokwadi chakanaka pamazuva anova etaura chokwadi pamazuva Nowa etaura chokwadi pamazuva Wava etaura chokwadi. Mwari anga nyadzise chokwadi chakana. Terera Mwari chokwadi. Terera Mwari anotaura chokwadi. Terera Mwari anga chokwadi. Chimwe chezunhu chatiri sure about it, kuti Mwari pavanotaura vanotaura chokwadi. For the sake of those who were not available pamazuva atadarika, musi wekutanga tichitanga musangano uno takatenderana kuti tinofanira kuverenga Bhaibheri. Uye takatendera musi uyu kuti zvidzidzo zvedu zvose zvichabva mushoko raMwari. Saka musi wekutanga waitiverenga Bhaibheri. Ndizvo nai? Tikatenderana musi wepiri kuti kana vanhu vachiverenga Bhaibheri vanofanira kuteerera Mwari. Nokuti Mwari vanotaura kuburikidza neshoko ravo. Saka kana vanhu vachinzwa Bhaibheri richitaura, vanhu vanofanira kuteerera Mwari. That was the second day. Pamusi uyoyu takaona matuso ekusateerera Mwari kana vachitaura. Tikaona isu kuti vanhu vakapinda muchivi nemhaka yekuti vakarega kuteerera Mwari. Muripo here vana vaMwari? Takaona isu musi wechitatu, musi wakatevera, the third day, tikatenderana isu kuti chimwe chezvinhu chatinofanira kuteerera kana kutevedzera kuchengeta mutemo waMwari. Saka musi wepiri taiti chengeta murayiro waMwari. Ndizvo nai? Takazotevera the following day, zuva rakatevera takatevera nyaya yaiva ine chekuita nezvei worship. Tikati isu munhu kana akaverenga Bhaibheri akateerera Mwari akachengeta murayiro ngaanamate Mwari. Worship God. Tikadzidza pamusi uyu kuti chii chinonzi kunamata. Tikaona isu kuti hatisi kutaura pamusoro pekuti kuna baba vedu vari kudenga. No, that one is prayer. Saka takadzidza kuti vanhu kana vachinamata vanofanira kunamata Mwari nemoyo wose.
Mwari havadi vanhu vanonamata Mwari vanomunamata hafu kana kuti vasina kuperera. Mwari vanoda kuti kana vanhu vachinamata Mwari vanamate Mwari vakaperera. Takazodzidza wava musi weFriday tikaona isu kuti kana vanhu vafunga kunamata vanoinda kuchechi, ndo kunoitwa zvekunamata kuchechi. Now I want you to listen very careful because chidzidzo chemusi weFriday ndo chiri kutipinza muchidzidzo chezuva ranhasi. By the way, remember tichitanga musangano takati zvidzidzo zvedu zvinofanira kuva nehoche koche kusvika tasvika pakuuya kwaJesu kwechipiri. So musi weFriday takatenderana nebhaibheri shoko raMwari kuti panyika ino there are only 2 churches. Iti amen ipapo. Kunongova nemakereke mangani? Maviri. Tikadzidza isu tiri pabhuku ya Revelation chapter 17. Bhaibheri richiti kune mukadzi anobereka vana. Mukadzi uyu anonzi Babylon, guta guru, mai vemhombwe nevezvinonyangadza. Muripo here vana vaMwari? Ndokubva taverenga Jeremiah chapter 6. Teerera zvakanaka nokuti ukasabata nyaya iyi yanhasi haugoni kupinda mairi. Jeremiah chapter 6 verse 2. 2 Corinthians inotsigira ipapo pfungwa iyoyo. Inoti kana mukaona muchiprofita kuchitaugwa nyaya yemukadzi, kunzi John the Revelator achiti ndakaona mukadzi, Ezekiel achiti mukadzi, vana Daniel vachiti mukadzi, Jeremiah anotibatsira kuti ari kureva the church. So pana Revelation chapter 17 tine mukadzi which is a church, but that church is zere nezvinonyangadza. Church ine vana vayo. Now mangwana manje ndoda kukondinya ne one of the most significant character of the false church and the true church. Mangwana inenge chingori one character yacho. Mangwana. So musi weFriday mukadzi uyu watakavona iri church izere nezvinonyangadza. Tikaedza kuteta zvimwe zvezvinonyangadza zviri pachechi, tikazviona kuti indeed these things zviri kunzi zvinonyangadza zviri kuwanikwa pamakereke. Tikatendera nebhaibheri shoko raMwari rikati kana uri panzvimbo kana kuti pamakereke ane zvinonyangadza, ibva nokuti uri pa-wrong turn. Kune mavhemba yamberi. Muripo here vana vaMwari? Now pamadekwane ano musoro wedu wenyaya unoti patafura panei. Tafura iyi chaiyo yokudya patafura penyu, nokuti zviri nomu kuti kana vanhu vachidya chikafu chinodhishwa patable. So mubvunzo wandiri kubvunza pamadekwane ano uri kuti pako patafura panei? Nekuti nemusi weFriday chimwe chatakavona chinonyangadza kana uchiverenga bhuku yaEzekiel. Ezekiel anoti pandakapinda mukereke ndakavonavo mukadzi inonyangadza. Saka zvakanditriga fungwa nemusi weFriday ndikavona kuti we should learn more about the food which we eat. For in the Bible from Ezekiel panotova nedzimwe muka dzinonzi dzinonyangadza Mwari. Saka mubvunzo wangu pamadekwane ano, patafura panei? Now regai tifambe. Isaiah 28 verse 8. Takatenderana kuti zvidzidzo zvedu zvinenge zvichibva mubhaibheri.
Isaiah chapter 28 verse 8. Musoro wedu wenyaya patafura panei. Isaiah 28 kana pane vasvika toverenga tigofamba nekukasika. Verse 8. Verse 8. Terera kana Bhaibheri chiverengwa. Ndoda kuti tifambirane tose panapa. Bhaibheri shoko raMwari riri kuti nokuti matafura avo azere nemarutsi. Pedzisa verse. Come on. Anosemesa. Hapana chakanaka pamatafura avo. Now, ndoda kuti tifambirane tose panapa church. Marutsi imi amumazivi. Let me explain marutsi kwamuri. Tinatse kubata the view of what the Lord is saying kuti zviri pamatafura. Unoziva kana munhu akamwa skadi. Masika ka ndati akamwa chi skadi. Akarova magubhu ake maviri. Hukaita sekuti hwava mumusoro mbichana. Otora zvizeti zviriko zvimazuva ano zviya zvinopisa chiropa zviya zvi. Handiti ka? Wobva ipapo nokuti kana vanhu vamwa vanodawo kuzodya nokugocha gocha nokudidi. Saka vachaenda kugango. Muripo here chechi yaMwari? Vondosanganisa zvibifi, zvichikeni, zvimakumbo zvehuku, zviri momo, ende mune zvima veg mukati nezvima tomati zvimpishi nezvima onion. Muripo here vana vaMwari? Ya. Saka kana vaidya kudaro seizvo zviyazvi. Shasha zvino zvinenge zvakwidza manje. Chaibvi ndopedzedzorwa chaiko. Zvino nokutamba kuya nesupa yairi pasi nechikirango chiya chiri pamusoro nenyama nemaveji neonion kuvavira kwai nematomati zvinondojulungusa mukati. Muripo heremi? Saka shasha ikahwa kuti zvorema inomanya pazhe kuseri kuya yondoti wa amupo. Muripo chechi yaMwari? Zvino pavanenge vachigwa nekubudisa zviri natural kuti munhu paanobukura anoita rumwe rumate gwakati korereiso. Saka Bhaibheri shoko raMwari riri kuti ndo chimiro chiri pamatafura avo. Marutsi. So pamadekwana ano ndoda hama yangu kuti uone from the perspective of the Lord kuti zviripo zvauri kuti zvatiri kuti zvandiri kuti ndezvekudya asi zviri marutsi mumadziso aMwari. By the way, ndoda kuti uzive chinhu ichi tichitanga kupinda pamaridzo iyi. Mwari pane zvaanoti izvi hazvidyiwi. Tererai chechi yaMwari. But zvinhu izvozvo hazvirambi kudlika. Hamuna kuibata fungu yacho zvakanaka. Mwari ari kuti hazvidyiwi asi izvokudlika zvinodlika. Hazvirambi kudyiwa. But Mwari vanoti mumuvono wangu ini zvinhu izvi hazviiti sei nhai. Ndosaka uchiona Eva akawana simba ende mazino ake akatsenga zvanga zvanzi naMwari hazvidini nhai hazvidyiwi. Saka terera, zviripo zvinogona kudyiwa nevanhu asi zvisingadyiwi. Hazvirevi kuti hazvidyiki. Ende zvirevi kuti hazvina kutsukira futi. Ende hazvirevi kuti hazvinaki futi. Zvinotonaka asi Mwari vakati hazvidini. Unoziva panapa kana ukatora mota yediesel engine, diesel pacharo harina problem. Ende kana ukatoridira with the right car, mota inofamba ikainda.
But that same thing which is productive mu engine ye diesel ukachidira mu engine ye petrol, engine yo inonoka. And I want to tell you this, church yamari. The reason why miviri yedu ichinoka, it is because tiri kusha zvakanzi naMwari zvisadliwa. Saka kwaina Isaiah chapter 28 verse 8. Patafura pavo pakazara marutsi. Toda kuona kuti nemhaka yaJehovha achiti marutsi uye zvii zviri kunatsa kuitika pamusoro pezvekudya. Isaiah 65 verse 3 kusvika paverse 5. 65 verse 3 and verse 5. Unowa here zvinotaura Mwari? Hey. Hey. Come on. Okay. Okay. Ndoda kuti uverenge muBhaibheri. Verenga muBhaibheri. 65 verse 3. Yes. Vanhu vanogara vachititambudza pachena vanobayira zvibayiro paminda vachipisa zvinonhuhwira pamusoro pezvitina. Okay. Verse 4. Vanogara pakati pamahwiyo. Okay. Vanogara pakati pamahwiyo. Vachivata panzvimbo dzakavanda. Vanodya nyama yenguruve. Uye muto wezvunhu. Chimbo dzokuru iko zvino hauko wasenzika yevhesi ka handi yakubuda kaiko zvino waona kuti azviko kune yako iyo kai. All right, chiverenga kwazvo manje. Eka vanhu vanogara vachitambudza pachena. Terera, ndiani ari kutaura mashoko awo? Chechi yaMwari, ndiani ari kutaura mashoko awo? Mwari vari kuti vanhu vanonditambudza kupa Mwari stress neBP. Handisi kuti mazviwa here? Kusvika Mwari vati vanhu vanonditambudza kushungurudza Mwari. Vanomushungurudza nei Mwari? Verenga. Vanobayira zvibayiro paminda. Number 1, vanhu vanoshungurudza Mwari kuburikidza nokuita zvibayiro paminda. Vachipisa zvinonhuhwira pamusoro pezvitina. Kwai vanopisa zvinonhuhwira. Number 2. Number 3. Vanogara pakati pamahwiyo vachivata panzvimbo dzakavanda. Kwai vamwe ndevanoita zvemakuva. Verenga. Number 4, mira. Vamwe vanoshungurudza Mwari, vanhu vanodya nyama yenguruve. Unoziva ndandichitaura nemukomana masikati ndichiti chimbotsvaka picture yenguruve. Eno project yanga yaita zvakanaka apa. Ndandichida kukuisirai picture yenguruve. Mandiwere. But nemhaka yekuti haipo, let me give you the imagination of nguruve. Nokuti kana yava mubucha vanoda kunjenga kuti inguruve voti poko. Asi iri chii? Unoziva kuti nguruve ukasvika muchirugumayo kudai so nezimuromo riye rine mhino yakadai so unatsa kuona kuti zuniri haridliki mani. The appearance only. Inonatsa ukaona richifukura kudai so uku rinoisa mandihwa uku rinofukura nemuromo richidya. Munhu anoita chivindi chokudya zvinhu zvakadaro. Kusvika Jehovha vati ava vanodya nguruve vanondishungurudza. Mandihwa imi. Kwai vanodya nyama yenguruve nechi uye muto wezvinhu zvinonyangadza. Imi hamuna kumbozvifunga kuti munhu. Imi hamuna kumbozvifunga kuti Bhaibheri yaitoziva kuti makango achaita. Kusvika Bhaibheri rakazvinyora apo pana Isaiah 55 apo kuti vanodya muto wezvinhu zvinonyangadza uri mumai mumidziyo yavo. Unowanika vanhu ndochonzi gango vakasanganisa poku, vakasanganisa mhashe, vakasanganisa bhifi, kusvika zvaita muto. Ende ukazviona zvikonzongwa nevakomana paipai nyangwe iwe mati anodonha. Bhaibheri roti ivavo vanodya muto wezvinonyangadza uri mumadziyo avo vanondiitisa stress.
Ndosaka bhaibheri pana 28 dzaIsaya rati marutsi. Haisati yapera. Verse 5. Vanotimira oga iva vava vanodya havadi kukwedi kwapiri navo nokuti verenga asi vutsi mumhino dzangu. Ndoda kuti ubate context of the verse. Bhaibheri iri kuti iva vavo vanodya nyama dzenguruve nezvinonyangadza zviri mumidziyo yavo, iva vavo it's like a smoke in my nose. Saka paunenge uchidya nguruve yako paya unenge uchikachidza Jehovha mumhino dzake. Uterere vhesi zvakanaka. Inoti iva vavo vutsi mumhino dzangu nemoto unopfuta chii. Saka Mwari paunenge uchidya paya zvinhu zvako zviya zvakanzi naMwari usadya zviya, unenge uchipisa Mwari nemoto. Ndosaka Isaya achiti ava vanoita izvi zvinondinyangadza, vutsi mumhino dzangu uye moto unopfuta the whole day. I want to tell you and I want to warn you, the Church of God, why is it this subject Mwari vari kuritsanangura in this way? Tererai chechi yaMwari. Chinodiwa naMwari obedience. Hamuna undiwa. Chinhu chinokosha pamberi paMwari kuterekwa. Saka ukaona Mwari vakati usadya nguruve, Mwari vaizviziva nokuti ndo vakaisika Mwari. Mwari vaizviziva kuti maproteins inawo, mafats inawo, but chavaitsvaka kumunhu kuterera. Muripo here? Ndosaka Mwari vachiti kuna mambo uya mambo uya anonzi naJehovha, inda unoparadza everything. Iwo siya ng'ombe dzakakora nemakwai. Oti ndafunga kuti izvi ndizvo zviitira chibayiro kuna Jehovha Mwari wangu. Mwari voti chipo handichidi rather than kuda kwandinoita kuterekwa. Saka Mwari vanozviziva kuti nguruve inotapira, inonaka, ine mafuta, asi chavaida kuterekwa nemunhu. So the subject of obedience is very, very important, just like fighting against God. Saka ndoda kuti ubve pano uchiziva. Terera hama yangu inodiwa. Apa undibate zvakanaka. Terera zvakanaka. Chero. Unoziva ukaverenga Daniel chapter 1 verse 8. Inoti Daniel wakati apiwa zvokudya zviya. Vhesi kana uchidzidzisa zvakanaka inoti wakazvisunga moyo wake zvoreva kuti moyo waitoda kuzvidya. Hamuna undiwa. Regai ndikuudzei mai, musafunga kuti kurega kudya nguruve hatidi. Hamuna undiwa michechimi. Tinoregera kwete nekuti hainaki. Tinoiregera nokuti Mwari wakati haidini. Only by that tototenda kuti Mwari unokuti vataura. Unoziva kuti taitaura panapa nemuchinda wehealth anga achitaura panapa. Ndofunga kuti acharamba achitaura nyaya. The only thing why we are like this today, it was only by eating a fruit. Hamuna kuwaimi. That only by eating a, and God could destroy the whole world because of eating a. How terrible is it? When we are talking of the subject of obedience, Mwari vanoda kuterekwa kudarika kukwera muchifasta. Saka Mwari kana vakataura kuti iwe usadya zvemuti uyu. Ndosaka ende unoziva kuti zvinondikashamadza elder, because unoziva here kuti pamurove nyika inga ine vanhu yakazara vanhu, but how many people Mwari vakachengeta? How many? 8 out of the whole. Nemhaka yechivi chemuti kudya, ende havana kudya akawanda futi michero yacho. Vakadya 1. Kana riri mengo vakangotana mengo rimwe vakarumidzana, asi nyika yose ikadii. Tererai chechi yaMwari. Tiri kutaura subject iri rezvekudya ine sense yekuti tinofanirwa kuona kukosha kwekuteerera Mwari. Iko zvinoina handinei nema effects of this food.
chandinacho chandinogwa nacho is the power of obedience. Isimba rekuteerera Mwari pamusoro pezvekudya. In other words, hama yangu inodiwa, ndiri kuti tiri zvatiri nemhaka yekuti takakoniwa kuchengetedza rurimi. And even today we are dying because tiri kukoniwa kuchengetedza marimi edu. How many girls vamitiswa nemhaka yechicken? Mazi huku anotengeswa hapo abairigwa majekiseni angoiswa maspice, shasha yotengekwa box dzvuku yotomitisiwa only because of eating. Ndiri kutaura pano mamai akapitsa musha yawo vari kumacollege because someone was supplying food ari kuchikoro. Ende kana vanhu vachitaura Eva vanoti Eva rari benzi. Ko iwe uri kuitei nhasi? Ende unoziva rega nditaure the side effects. Ndasingadi kusvika kuri ndikusvike. Unoziva here kuti Mwari vakasika munhu neunyanzvi hwemhando yepamusoro, to the extent yekuti pfungwa idzi dzinofanirwa kuchengeteka. We should preserve our mind. Ndio saka uchiona nhasi vafana vedu vasingafungi zvakanaka imhaka yekuti pfungwa dzavo dzanamira mazifuta enguruve nemazifuta emazihuku amunongosha. Unocheka kuti chidzva here kana kuti chidzva chehuku here kana chatova cheng'ombe. Pfungwa dzaklota nemazihwahwa. Uri kuona munhu hakuna nemhaka yezvekudya. We should be temperate. Mangwa dzekudya dzakaurayisa vakawanda. If you remember mukomana uya wakatengesa utangwe nemhaka yekudya. Why is it that God is repeating mushoko ravo nyaya yetemperance? It's very important. Kune vazhinji panapa ndoda kuudzai chokwadi vachakona denga nemhaka yekudya. Mandiwa wapedza here verse 5. Inda pana 66 verse 17 dzaIsaiah iyoyo. Saka nochoverenga pana Isaiah 55 inoti ava vanhu vanodya nyama yenguruve nemuto wezvinonyangadza ivavo vutsi mumhino dzangu. Ndoda kuti urambe uchiidya asi ziva kuti Mwari havafari nezvaunoita. 66 verse 16 rava 16 tidumure. Nomunondo. Eka vanhu vachatongwa naJehovha nemoto nemunondo vanenge vaitei? Verenga. Kwai vachaurawa naJehovha vachava vazhinji vanenge vaitei? Number 1, vanozviita vatsvene nevanozvinatsa vachienda kuminda. Nechi Eka. Come on church. Mazviwa. Kwai vanodya chii? Kwai vanodya chii? Number 1 nguruve. Number 2 chinodini? Number 3 chinyi? Ivo vose vachadii? Vachapera. Asi kana imi muchiti inhema dambura ivhesi iyoyi. Izvi ndo zvinotaurwa naJehovha, and I'm here to warn you. Usatevera. Saka let me go back to the lesson of Friday. Ukaona uri pachechi inoti idyai zvose, Jesu wakati chokudya hachisvibisi, vanhu ivavo vari kuda kukuroesa zvivhempaya. Zvivhempaya vanoda kuti uparare vanhu ivavo. Nokuti muBhaibheri kunonzi vanodya nyama yenguruve vachadini? Saka ukaona munhu achikuti idya mpeva nguruve ramba chavarutsa, iti ndiwe mhondi mutakati wokupedzisira uda kundiurayisa iwe. Muripo here chechi yaMwari? Why do we say these things? Because the Lord wants to save everyone. This message should be preached clear as it is. Zvekudya Mwari vakatipa, zvisiri zvekudya Mwari vakatipa.
sei tichiita navo? Bambo vedu namai vedu vokutanga vakanyengegwa naSatani. Kana mukazha hamufi, kana mukazha muchavasangwari, muchangwara. The same applies nezviri kuita machinda wanhasi. Zvinobetserei? Zvine basa rei? Zviwa zvinobuda, chinoita sei? Wacho akasika dumbu ndo ari kuti handizvidi. And then someone comes and tell you kuti hazvina basa. The owner of this engine, you know, the board, is telling you ukazha. Ndo saka ushiwa bhuku yavakorinde chiti anotadzira muviri wenyu itembere yaJehovha. Muripo here wana waMwari? God is so jealous about our board. Mwari vano jealous nemakai muviri yedu. Havadi kuti titore zvisingatendegwi mune muviri yedu nokuti ndo vakausika. We belong to God. Muripo here wana waMwari? Saka kana uchiverenga tsamba iyo inokuudzai pachena kuti vachaura wana Jehovha vachava vazhinji. And I'm praying pamadekwana ano nemakai maridzo yanhasi usava pakati pevachaparadzwa naJehovha nokuda kwekudya nguruve. Hauna kumboroya munhu kana kumboba kana kumboita upombwe kana kunamata zvifananidzo wourayigwa kudya nguruve nembeva. Imam ono verse 17 waverenga inoti kuti 17 eka Mwari waisa signature yake ndio yandanchida yoyo. Signature yoyo ndio yandanchida. Ukavona muBhayibheri, tell right, listen to this one. Ukavona muBhayibheri Mwari vakataura statement vakapedzisira nekuisa zita ravo, kana kuti in the middle of the statement Mwari vakaisa zita ravo, he is serious about that issue. Sekuru vangu vaiti namai nhama kudai ndokurova mandiwa here vaiti kudini ende vaiva nechitropo chavo chaigara mumadziro chainzi Gwedebu, chachisingasungi mombe cho chaingomirira kurapa mapenzi. Saka waiti ukaona chero vakakuudza kuti namai nhamo makuseni ziva kuti hariviri Gwedebu anosvika chete. Saka chero ukakwira uchitenderera uchitiza uko vaitoziva kuti iripo nguva chero ukaramba kudya sadza vaitokutamira wava machira unorohwa chete. Itai naro nenyaya iyi yatiri kutaura pamusoro penhasvo. Asi Jehovha vaisa signature yavo pachidzidzo ichi ndo zvinotaura Jehovha. Vose vanodya nguruve, mbeva nezvinonyangadza, you are going to be destroyed by God. Kana kuna anohwa zvinoreva mweya ukereke ngaateerere. Muripo here vana vaMwari? Iyi ndo zvokwadi, iri ndo rinonzi vhangeri rinofanirwa kuparidzwa, kwete kukwira tichireverana nhema. Nhema chaicho kuti ramba chawarutsa. Ivhesi ipi iyo inoti ramba ichamarutsa? Kusvika vanhu vatenderana kudya nematacha muchingodya. Iko zvino nyika yezara nezvimwe zvigwere zvatisingagoni kutsanangura. Vana COVID kungokosora zvisingahwisiki kuti zvakabva nepi. Vana Ebola, we don't even understand. Nokuti kana ukaverenga Deuteronomy ari patinoti the Deuteronomy mitemo iri pana Deuteronomy whereby God is saying if you do this I will do this. Muripo here? Kana ukaita chokuti ini ndichaita chokuti. Ukaiverenga chapter 22 inokuudzai kuti kana mukateerera zvandakakuudzai nekuchengeta mirayiro yangu ndichabvisa matenda enyu ose. Imi mune nharo memuchingodya. Musana wangu chino ona ndanchaura nomwe masikati achiti you become surprised kuti kune cancer yemazino. Beware of what you eat. I'm challenging the Church of God. Beware of what we eat. Imi munoziva here kuti nyaya yekudya ine nyaya.
Amutereri zvakanaka kana muchiverenga Bhaibheri. Vakomana vaya vari murenje vaya vakachemera nyama. Yei. Mwari awo makariro awo akawo. I want to teach them a lesson. Ndokubva Mwari achidira zvihuta zvemhando yepamusoro kukanzi idlai. Unoziva here kuti kunonzi Bhaibheri shoko raMwari rinoti vakati vachidya nyama ichiri pameno avo Jehovha vakatsamwa. Ai, Jehovha vakadini? Kunonzi imwe ikabuda nemumhino nemhaka yekudya. Terera, chengetedza mhangwa yerurimi rwako. Munhu haungofanirwe kudya zvose. Imi moteverera nembeva mumwezha umo mbudzi mapedza here? Makapuwa neng'ombe kuti idlai izvi ndozvandatenda kuti imi mopindira zvisingadliwi. Munhu regai vai vakati pfuti yakagadzirirwa munhu. But let me warn you, kune vanoramba vhangeri kune zvikuru kudarika pfuti, kune moto wakamirira. Deuteronomy chapter 14 verse 7 na 8. Tipedze. Kana tabva pana Deuteronomy toende pana zvakazarwa chapter 22 verse 2. Deuteronomy chapter 14 verse 7 ama inodiwa. Verse 7. Eka chidzipi, kamera, netsuro, nempira. How patient is God? How patient is God? To the extent yekuti he even listed kutora nguva Mwari achilista imi moita nharo. God had to take his time listing and giving the reasons why they should not be eaten. Ndo saka Bhaibheri richiti unozvidza kai unyoro hwaMwari. Wakazviita ndikaramba ndakanyarara. Ukadzidya ndikaramba ndakanyarara ukafunga kuti ndakafanana newe. One day you will recognize that I'm not even like you. Mwari ndi Mwari hana kufanana nesu. When God says something, we should utterly obey. Terera nemoyo wose without compromising. Mwari vanoziva zvakatinakira mumiviri yedu. Vanoziva zvakatishatira mumiviri yedu. Nokuti ndiwo wakasika. Saka kana uchiverenga Deuteronomy chapter 14, uchiverenga Leviticus chapter 11, I don't have time to go there. Go and read for yourself. Uchawana zvikonzero nemhuka dzisingadliwi nedzinodliwa. Mwari ane nyasha kusvika pakukudzai nemhashu. Kuti idzi mhashu idlai, idzi regai, shiri idzi, kupinda nemvura achiedza kuti muterere asi vana vawe. Vonai ukuru hwaMwari mukati mechidzidzo ichi. Tidzidze Mwari zvaanoda nezvaasingadi. Pazvakatangira, patakaiputsira ndo painorapigwa. Amuna kundiwa. Ndati patakaiputsira ndo painodini? Yakarashikira papi? Yakarashikira pamuti, inoperera pamuti. Revelation chapter 22 verse 2 ne verse 14. Terera hama yangu inodiwa. I want you to see this matter of food is very, very crucial in the presence of God. Mwari vanoti munhu akatadza akawa nemhaka yekudya anopinda kamushe hwekudenga adya. Hauna kuwa. Verse 2. Saka kana topinda muguta riri kudenga, muripo here? Verenga kwai pakati pezhira kumativi maviri egwisi kwaiva kune muti weupenyu unobereka zvibereko of 12 types. Verenga. Mwedzi mumwe nemumwe muti uyu unobereka zvibereko. Mashizha omuti. Now I want you to listen to this one very careful. Adamu ari mubindu reEdeni. Famba nemukadzi wake, vasvika pamubanana vaidya, vosvika pamuapple vodya, vosvika
pamugwavha vodya. Terera. Gare vaienda pamuti weupenyu. Come on, listen to this one. Nokuti muti weupenyu vaifanirwa kumudya. Mai, for them kuti varambe upenyu huchiramba huchienda mberi, vaifanirwa kupota vachidya zvemuti weuchi. Muripo here chechi? Vakatamba 2, 3, 4 days vodzoka pamuti weupenyu vodini? As they eat from the tree of life, their life was prolonged. Muripo here? Muripo chechi? But nyaya yakazoresvukira papi? Vakati vachitamba, ibva ndokufarisa, ndokundodya pane uyu usingadini uyu. Kana uchidzidza Bhaibheri zvakanaka, kunonzi Mwari uyu weupenyu uyu vakatanga vamugadha. Gumisire wabvisiwa. Muripo? Now listen to this one. Munhu kuti upenyu hudzoke maari should eat of the tree which healed sin. Muripo here? Saka chivi, terera ichechi ya Mwari, chinorapwa ndazha something. Hey, saka zviri kuitwa nevanhu nhasi, kana vachidya zvakanzi zvichadyiwa, vari kuita prolong their sin. Vari kuramba vachitatamura tambo yekutadza. Nokuti munhu waiti achidya zvemuti weupenyu waitatamura upenyu. Manje muti weupenyu hapachina pano panyika. Saka ukaona uchiramba uchidya zvisakanzi naMwari zvichadyiwa, uri kutatamura kuwedzera kutadza. Ndosaka uchiona iko zvino nyika yanhasi ichiramba ichi upgrade in sinning. Hamuna kundiwa imi? Iwo zvino hazvishamisi kuwa kuti baba vakarepa mwana wavo. What a terrible thing like that. Izvozvo tivanani? Hazvishamisi kuti nyika dzava kutotendera kuti murume nemurume ngavachate, mukadzi nemukadzi vaite sei. Indonatsa kuona kuti nyika iri kuramba ichiadvhanza pakutadza. Imhaka yei chatiri kuramba tichiisa matiri zvinotikonzeresa kuti pfungwa dzisafungwa zvakanaka. Mandiwa? The way we are thinking in these days, unonatsa kuona kuti vanhu dzava muka. Kana munhu achitsunga kuita zvinotyisa nezvinoshamisa zvakadaro, unonatsa kuona kuti there is something which is wrong. So kana uchiverenga zvakanaka Revelation chapter 12, 22 verse 2, inoti muti uyu une mashizha anorapa chivi. Saka kuti tirapike pachivi, tichatora mashizha emuti todya torapwa chivi. Verse 14. Vanosuka nguo dzavo vakaropafadzwa. Hey, kumuti weupenyu kunouyiwa wapuwa simba unoripuwa wasuka nguo yako. Muripo here vana vaMwari? Nguo yako yatiri kutaura, hatisi kutaura mabhachi awo. Nokuti vamwe vanhu vanofunga kuti mabhachi awa nemakotoni kana kupfeka ndo zvinotiitisa kuti tiende kudenga. Chinonzi kusuka nguo yedu, kupfeka upenyu huri righteous, kuva neupenyu husina chahungapomekwa, thereby tasuka upenyu hwedu muropa rekwayana. Now chii chinonzi kuteerera, chii chinonzi righteous, chii chinonzi kururama? Kururama kugona kuteerera Mwari, Mwari wotipomera hukururama. Saka kana Mwari wakati usadya, iwe ukadya, waramba kuteerera Mwari, therefore kururama hakuuyi pauri. Saka pamadekwana ano, in a special way, ndoda kukumbira vanhu vanoti Mwari tibetserei, toda kukuteererai chero pane zvekudya. Toda kukuteererai. Tatambura nokudya marutsi munyika. Teach us, oh Lord, to be faithful when it comes to food. Zvamakataura kuti tidye. Regai ndikuudzei, musareverana nhema muchiti kwai Old Testament haichashandi. Zvaiva Mwari zuro ndio zvaari nhasi. Muripoona Mwari? Mwari hashanduki.
sezvinoita rumufanchimuka gwekumusha kwedu, kuti nhasi kukapisa gwakagwinde gwebrown, mangwana kukangonaya gwamuka gwako gwegreen. No, Mwari haanaro. Zvaiva zuro ndo zvari nhasi. Saka ndoda kukumbira ichechi yaMwari, usazvitsvakira ngava pamusoro pezvinhu zvisina basa izvi. Zvekudya takapiwa naMwari, zvisiri zvekudya takazvipiwa naMwari. Chekudya ndechakanzi ndechekudya, chisina kunzi ndechekudya, chero chichidlika hachisi chekudya. Zvajeka here izvi? Mwari ngavatibetsere. Kana varipo pamadekwana ano vanoti Mwari isu toda kukuteererai, mataura nesu in a special way. Zvekudya ndeizvi, zvisiri zvekudya ndeizvi. God had to list Leviticus chapter 11, Deuteronomy chapter 14. Inazvo zvakanzi izvi idyai, izvi musadya. Pfungwa yangu yandani nayo pamadekwana ano ndeyekuti muzive kuti zvakakosha kuteerera Mwari chero pane zvekudya, nokuti zvichaurayisa vamwe kuita nharo pamusoro pezvekudya izvi. Vhesi inoti itai zvose kuti Jehovha akudziwe. Chipi nechipi chamunoita, chero muchinamata, chero muchipfeka, chero muchidya, itai zvose kuti Mwari adini. Ina handizivi kuti mungakudza Mwari makadhakwa hereni. Hazviiti, nemhaka yekuti hazvinakidzi Jehovha, zvinorasha hunhu. Ukaverenga bhuku yaIsaya inoti kufeva newaini zvinobvisa njere. Ndosaka uchiona kana munhu adhakwa chero pasina toilet anotofunga kuti ndava mutoilet. Imhaka yekuti njere dzadini? Hakusina. Munhu hacharizeni zviri normal. Saka pamadekwana ano sangano richisimuka, Mwari ngaatibetsere titeerere Mwari, tizive zvatinofanira kudya nezvatisingafaniri kudya. Regai sangano risimuke as we are singing. Kuna Jesu, kuna Jesu, zvino uya kuna Jesu, kuna Jesu zvino. Pane varipo vanoti isu iri vhangeri ndera zvokwadiri, toda kutevera njira iyi. Kana zvichireva kutofanirwa kutobhabhatidzwa, we need to follow this way. Iri vhangeri rechokwadiri toda kuritevera. Rinoti kudii? Munhu ngaaverenge Bhaibheri, munhu ngaateerere Mwari kana achitaura, munhu ngaachengete mutemo waMwari wose wakakwana, kusanganisira nemutemo wechina unotichengeta zuva reSabata. Yose iri 10 inofanirwa kuchengetewa. Vhangeri rinoti kudii? Rinoti kana toda kunamata, hatinamati tiri pakereke dzine zvinonyangadza. Vhangeri rinoti kudii? Rinoti hatidyi zvose zvose. Iri vhangeri ndezvokwadiri. Ivo vakadaro, pane vamwe vakatonyoresa nemusi weSabata, prove yourself kuti ini I have choose this way. Fambai muchishodera kuno kumberi. This is our last week. Ndovhiki yedu yekupedzisira ino. Nemusi weSaturday kune vanobhabhatidzwa, vanotenda kunjira iyi kuti vhangeri nderazvokwadi. Ndowo ndoda kudana pamadekwana ano in a special way. Swederai mberi muimba achiimba kuna Jesu. Kuna Jesu. Swedera hama yangu, sarudza Mwari. Kuponeswa tinoponeswa tateerera zviri mushoko raMwari. Swederai mberi hama dzangu, toda kutonamata tiinde kumba. Ini ndotenda varipo kuponeswa. Ini ndotenda there is someone who is in this room anoti Mwari, I have received the gospel and I want to follow as what you have said. Swederai kuno kumberi hama dzangu dzinodiwa, ndiriwa ndiri kutotaura newe. Kana wanzwa kuti Jehovha vataura newe, the message is the true message. Wadiwa uye kuno kumberi wasarudza muponesi. Wadai. Swedera hama yangu, kana uchiona kuti hazviiti kufamba oga
batari panext ruoko ufambe naye uye kuno kumberi. Nemamwe awi Jesu anoti vanondinyara pamberi pevanhu neni ndichavanyarawo pamberi paBaba. Wadiwa sarudza Jesu. Ndiri kutaura newe sisi, mukomana, musikana, mai, baba, sarudzai Jesu nekuti iri ndio vhangeri rinoponesa. Kune vose vanotenda, kune vose vakamugamuchira, anovapa simba kuti vanzi vana vaMwari. 1 Korinde chapter 1 verse 18. Shoko iri remuchinjikwa. Upenzi kune vanoparadzwa, asi kune vanotenda, kune vanoda kuponeswa. Iri ndo simba raMwari riri kuponesa vazhinji. Tinoponeswa neupenzi hwekuparidzwa kweevhangeri. Teerera hama yangu inodiwa, sarudza Jesu uswedere kuno kumberi. Varipo, fambai muuye kuno kumberi tinamate. Chimba kwekupedzisira. Kombore. Swederai mberi maitina matenemu. Swederai. Okay. Kana varipo vanoti toda kugamuchira vhangeri, but they are fearing, vanotya kufamba. Okay, chisumudza ruoko kwako uri kwauri. Denga ndo rinonyengerera vanhu, kukeya havachadi, kumabasa havakunyengereri. Denga ndo roga rasara panyika rino rinokun'en'a kuti chiuya uponeswe. Simudzai ruoko muri pamuri. Tina matenemu. Just raise up your hand. Ndiri kutaura newe hama yangu inodiwa. Wadiwa, simudza ruoko kwako, tanamata newe. Wasarudza Jesu, hausarudzi ini. Ini njipedza effort inondotodzokera kumusha kumasvingo. Asi Jehovha ndo anosara newe. Sarudza Mwari ndo ane ruponeso. Okay. Varipo here chirega muimbi. Varipo here nokuti mashavi ndo anda kutambigwa kuti abude nekuimbigwa. ZvaMwari zvinoda kugamuchira. Ukaverenga matsamba yamabasa eApostora chapter 37, vakati vaparidzigwa vakabayiwa pamoyo, ndo vakatovhunza kuti todii kuti tiponeswe. Uverenge vhesi Paul akati mumwe nomumwe wenyu ngatendeuka abhabhatidzwe kuti mupuwe chipo chemweya mutsvene mukangamwe zvivi. Nyika yanhasi inoda kugombedzerwa, so it's fine like that. Regai tigombedzere. Varipo here vanoti nhasi pamwe tangohwa maungira, hazvina kunatsa kupinda zvakanaka, toda kuramba tichidzidza kuti tizoita sarudzo iyi. Vanoti hazvisi zvanhasi, hatisati tasarudza, but maungira atahwa atirovesa nehana. Maybe there is something to come. Pazuva ramangwana kusvika musangano unozvinopera, we need to continue learning. Terera, handisi kuti kusumudza ruoko iko zvino kusarudza kupapatidzwa kana kutevera vhangeri, but uri kuti vhangeri randahwa nhasi, maybe there is something else. Nditenderei Mwari ndirambe ndichidzidza. Ivo vakadaro simudzai maoko avo. Vanoti Mwari, ndahwa maungira awa, but ndoda kuramba ndichidzidza. Nhasi ndingasaita sarudzo iyi, but as I'm continue ndichiramba ndichidzidza, rambai muchindivhurira. Ndoda kudzidza zvimwe zviri mushoko renyu. Simudza ruoko kwako tinamate. Varipo here vakadaro? Mwari wakomborengwa kushoko ravo nekusingaperi. Amen. Regai tinamate. Maita yenyu Baba pamadekwana ano, mataura nesu in a special way. Toda kutendai nemhaka yeshoko renyu. Munotiyambira tichiri vapenyu, vatidzidzisa kuti vazhinji vachaparadzwa nekuda kwezvokudya zvamusingadi. Tibatsirei kana dai tachirarama tiri muzvinhu izvi, tibude Mwari. Shungu dzenyu ndedzekuti tose tiponeswe. Tibetserei Mwari kuponeswa pamwe chete nehama dzedu. Chidzidzo ichi chigare mupfungwa dzedu, tirambe tichirangarira kuti zviripo zvamakati izvi hazvidyiwi uye zvinourayisa. Zviripo zvekudya zvamunoti avo marutsi patafura dzenyu. Musatendera zvekudya izvi, musatendera idzisvina kuti dziuye pamatafura edu. Titenderei kudya zvamakati tidye. Mutidzidzise nekutizivisa nekutirangaridza as we are going to kurarama mukati menyika ino, tisadya zvamusingadi.
munamati wokutenda muna Jesu nokusingaperi. Amen. Mananda enyanza anoshatira nguva yematenga yave kusika. Jesu ndiye chete anoponesa kuva mumatambudzo erinopasi. Mananda enyanza anoshatira nguva yematenga yave kusika. Jesu ndiye chete anoponesa kuva mumatambudzo erinopasi. Zviro zozve pasi zvinonditambudza, ndaponeswa. Zviro zozve pasi zvinonditambudza, ndaponeswa. Ndinofara neropa raJesishe rinondichenura kuva mchitema. Ndichaimba riyo reruponeso, apo ndinofara sezvo ndaponeswa. Ndinofara neropa raJesishe rinondichenura kuva mchitema. Ndichaimba riyo reruponeso, apo ndinofara sezvo ndaponeswa. Zviro zozve pasi zvinonditambudza, ndaponeswa. Zviro zozve pasi zvinonditambudza, ndaponeswa. Uyai tirangane kuti Jesu anouya, uyai tirangane kuti Jesu anouya, kuti nyika yose ichaparadzwa nemoto. Ziva kuti nyika yose ichaparadzwa nemoto. Ziva